Greetings, good people. My name is DJ Oli and welcome to Point 5 Creative Studios. If it's your first time here, join the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kanongo gara ori mgaro pana badango kutenda nekuta sai nekurumiza kubhadhara rent. Well guys, yay, zvinhu zvaoma munyika genga. Pakashata. One. So nyaya nayo panapa yavhundutsa vanhu vakawanda ende yashamisa vanhu vakawanda ende mvura ingambonaye pachidai so ende hatingambokohwe inzara yega pakashata. So ndisandapinda munyaya yangu zvamanje manje ndoda kungoti 818 vari kutaura ivo kuti kana une mhanza une bvudzi risiri kumera uchida kukudza bvudzi rako bata nhamba dziri pascreen wobata 818 motaura nemusikana anonzi Vimbai anokuitirai mudiginyira wacho ipapo ndo vanhu vacho zvamanje manje ende maprojects avo aya asi ekumbara aya asi emukoto maoriginal majichinari chaivo chaivo anobva kumhiri kwemakungwa kuchando. Saka zviri kuitwa ne818 vari kungotora chando vochiunza muZimbabwe. Saka batai Vimbai akuitirai mudiginyira wacho iwowo. Tisingakangane all in one herbal medicine ndo gwenzi riri kushanda zvamanje manje. Kana usina gwenzi iri mumba mako make sure kuti wafona nhamba dziri pascreen woita sei wogara une gwenzi iri. Gwenzi riri kubatsira zvakawanda, vane misana inorwadza, misoro, zvironda zvinoramba kupora, zvese zvaungangofungire gwenzi riri kuita sei riri kuita mutactic wacho handitika. So nyaya yangu yandaya nayo zvanhasi vazhinji vacho munogona makariona video rana sekuru rana baba vaita sei vakaba mahamba video raitenderera nezuro zvekudaro vakaba mahamba evalentine hamba mufamasi muHarare mawani zvavhundutsa vazenga vakubvunzwa zvikanzi saka iwewe sei waba chinhu ichi zvikanzi aiwa ndaba ndichibira mwana wangu mwana anenge akanzoona Grace iwewe Valentine inoita mutactic onoudzawo baba achichemu baba ombo wati aiwa mwanangu ndokuitira plan kana kuti vari kunyeba kana kutaura chokwadi but rega tiite sei tivanzwe vega vachizvitaurira tinyasoona kuti how far is too far panyaya. Mabata kushura chi hamba richi yasotaura Valentine richi Valentine mashira mukaita sei atakubata chikuru namoni amara sei bamba five kama twinga kwa twinga zisasana zitonyadzisa amunakadzele mdala nevana saka vanonyanya machitupi zitonyadzisa kubira Valentines mangozinzwira hanzi zvinhu zvakadai zvinotonyadzisa. Mudhara vatori nemukadzi nevana ari kutonyarawo nezvinhu zvaaita but ini handifunge kuti anga achibira hamba yemwana wake. Mudhara yanga achida kutonotengesa hamba nekuti mazuva ano zvinhu maomero azvakaita pakashata. Mudhara anga atoitawo mutactic wekuti akatora hamba kadai so but iro zihamba racho ravanga waba zihombe. Saka ngati mira ndite fast forward mbichana tione kuti zihamba iro zihamba ravakaba wakomana mawani iro haritinyike kana muhomwe kana pakashata kana mawani rikatinzwa kuti vari kuti chiyapa kauyapa iwe huyapa pane voice rumashure roti musavaise pasocial media arwadziwa komana but munongoziva komana wecontent anenge achitomhanyisa content zvekutodaro full speed ahead. Pakashata zvisingaite ndo hamba yanga yabiwa nevakomana ndo nyaya yanga ndakuigirai manje manje kuti akomana zviriko here zviri kuitwa nababa wako, zviriko here zviri kuitwa nasekuru wako, zviriko here zviri kuitwa nasahwira wako. Mudhara mukuru akadai so anganobe hamba yevalentine pakashata mana. So kana ungosaura dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. So as for me, DJ Oli, and the rest of the crew behind the scene, is bye for now.